Zvino vakuru vaIsraeri vose vakaungana vakauya kuna Samueri paRama, vakati kwaari, tarirai, imi makwegura, asi vanakomana venyu havafambi nenzira dzenyu. Zvino tigadzirirei mambo ungatitonga sezvinoitwa kundudzi dzose. Asi shoko iro harina kufadza Samueri, iro rokuti tipei mambo ungatitonga. Samueri akanyengetera kuna Jehovha. Ipapo Jehovha akati kuna Samueri, teerera hako zvose zvinotaura vanhu kwauri, nokuti havana kukuramba iwe, asi vakandiramba ini kuti ndirege kuva mambo wavo. Zvose zvavakaita kubva zuva randakavakwidza ndichivabudisa paIjipita kusvikira nhasi, vachindirasha nokushumira vamwe vamwari, ndizvo zvavanokuitira iwevo. Zvino teerera hako manzwi avo, asi uvapupurire kwazvo, uvazivise tsika dzamambo uchavabata. Amen. Shakapafadzi shoko ravo. Tigare pasi. Inotenda Mwari nekuverenga shoko ravo. Amen. Na tisangotaura madekwana ano panguva yekuti sei tisiri sangano. Amen. Panyika pane zvinamato zviripo, pane machechi aripo, pane kunamatwa kuripo. Asi Mwari vakatiudza kwavari kuti tiva namate. Amen. Kunamata kunounzwa pavanhu nenzira dzakasiyana. Pane zvinokwanisa kusundaidza vanhu kuti vasarudze muupenyu hwavo kuti vava kuda kunamata nokuda kwezvinomanikidza kana nokuda kwezvinoremera upenyu, zvova zvinovapa kuti vati vava kuda kuti vanamate Mwari. Zimachi zvinhu zvakanaka kuuya kuna Mwari kana kuti kunamata Mwari, asi Mwari wakada kunamatwa nokuda kwokuti iye ndiMwari. Saka zvingavapo zvingauya nomuupenyu zvinotipa kuti titarire kuna Mwari, nekuti naiyewo muporesi, nekuti munyama ino tinorwara. Iye ndiye Jehovha Tsidkenu, kuna vati ndiye kururama kwedu, nekuti panyika ino pane kusarurama. Iye ndiye Jehovha Ra, mufudzi wedu, nekuti panyika ino pane zvinotsaudza vanhu. Saka zvose izvozvo Mwari uri kwatiri, kuti ndo zviri Mwari kwatiri. Asi pakuguma kwezuva Mwari wakada kunamatwa, nekuti kunamatwa kwaMwari ndo chinhu chichazovapo muzienda nakuenda. Apo nyika ino ichabvisirwa zvakaipa zvose nekuipa kwose. Nyika apo Jerusarema rakaonekwa naJohani richadzaka kuzogara panyika, shoko roti Mwari wava navanhu vake. Ipapo pane pasina nhamo namadambudziko, pane pasina zvinotimanikidza kana zvinotirembera, panenge pasina hosha kana kufa. Asi nokubviswa kwaizvozvo hazvibvisi kunamata matiri. Ticharamba tichinamata Mwari muzienda nakuenda. Saka kana zvirizvo zvichazova
kuti tichanamata Mwari muzienda nakuyenda. Zvinotionesa kuti chinotibata kana chinova hozheri kana chikonzero chokunamata kwedu pazuva ranhasi hatisati chiri izvo zvinongova zvakatikomberedza: nhamo dzedu, kuropafadzwa kwedu, kugona kwedu kana kutadza kwedu. Handicho chiri musimboti wekunamata kwedu. Kana kunamata kwedu kuchingova nokuda kwokuti ndiri pamadambudziko, ko kana azobviswa zvichandipa here kuti ndinamate Mwari? Saka hatinamati uye hatina kudanwa kukunamata panheyo idzodzo, nyangwe hazvo pane zvinoremera nokurwadza zvinotipa kuti tidane kuna Mwari. Asi isu hatinamati nepfungwa nezodzo yamasangano kana kuti yezvinamatwa kana kuti yezvinamato kana machechi kana zvinamato zviri panyika. Hatizati tiri sangano mupfungwa nomuchikonzero chekunamata kwedu. Sei ndichidaro? Pano Israel vakauya kuna Mwari serudzi rwose. Hakuna kuuya vana vadoko voga, kwai vakuru veIsrael vakaungana naSamueri paRama vakati, tarira uone iwe wakwegura, nokuti tinoziva Samueri wakadanwa naMwari kuti ave muprofita pakati pavo. Kwaiva kupfuudzwa mberi kweichecho Mwari chaakatanga navo paakavadzikinura kubva kuIjipita, akaunza muprofita Mozisi pakati pavo. Saka Samueri wakava mutungamiriri pakati pavo mazuva ese eupenyu hwake. Havaikwanisa uye havana kumbokwanisa kunongedzera chakaipa pana Samueri. Asi wakati akura, zvinoratidza pano kuti vakatomunzwirawo kuti nekukura kwaaita zvingava zvakafanira kuti varamba vachimuremedzawo kunyange nebasa iroro rekuvatungamirira. Chechipiri, vana vaSamueri vaakanga agadza mumaguta ose kuti vabatsire nokutungamirira Israel vakange vasingafambi nenzira dzaSamueri. Vaita zvemabribes, vachiita corruption vari kwavanga vari ikoko. Saka vanhu vakauya nechikonzero chiri chechokwadi kuti vana vako havafambi nenzira dzako, vana vako havararamiri zvaunoraramira. Saka isu tava kuda mambo anotitungamirira. Ndizvozvo kuti Samueri wakanga akwegura, chaiva chokwadi chekuti vana vake vakanga variwo nhubu vasingafambi nenzira yeshoko raMwari. Asi vaIsraeri vanouya kuna Mwari, kuna Samueri, voti toda kuti iwe utipe mambo sezvinoita mamwe marudzi. Vakatarira marudzi akavakomberedza, vakaona kubata kwamadzimambo akavakomberedza, kuti zvaiunza vanhu kuti vave subjective, vave pasi pemirayiro yamadzimambo avo. Saka kupfuurira mberi nekunaka kwezvese zvaitwa kuna vakavakomberedza kwaibva pakutonga kwamadzimambo avo. Saka ivo vakauya neshoko, kwete nekuti ngatigadzirisei nyaya iri kunetsa yekuti vana havafambi kwazvo. Vakati tinoda kufanana nedzimwe ndudzi. Mwari wakataura neIsrael akati, nderupiko ruti panyika ino rwakaita sewe Israel, una Jehovha saMwari wako. Vamwe vana vaMwari vezvibvunzo, vamwe vane Mwari wavakaveza, asi iwe una Mwari unorarama. Hauna kufanana nedzimwe ndudzi.
asi Israel vanouya vanoda kugadzirisa nyaya yainetsa pakati pavo, which nechokwadi nyaya ivapo yainetsa, asi havana kuda kuigadzira nenzira yeshoko raMwari. Ndozvazvinova muupenyu hwedu. Hazvireve kuti zvisizvo hazviuye mukurarama kwedu. Hazvireve kuti mamistakes haaitwe pakati pedu. Hazvireve kuti zvakaipa hazviuyiwo pakati pedu. Asi chinokosha ndechekuti tinozvigadzirisa nomutoo upi, tinozviruramisa nenzira ipi kana zvinge zvaitika. Israel vakati tinoda kuti tifanane nedzimwe ndudzi. Andi munobona, tinosvika panguva yatinoita like pasi waitara musuno chatinoita shrinkage yekuti pamwe tinoshara tiri vashoma. Chii chatingaita kuti vamwe vauye kuchechi kwediko? Chii chatingaita kuti vamwe vauye kukunamata? Takanzwa vamwe vachipasa Jesse nekuti ngatiite zvinoitwawo nevamwe, havana mitemo inonetsa vanhu pabvudzi, tikangoita saizvozvo vanhu vanotouya. Ngatirerusei ichi, tirerusei ichi kuti vanhu vauye. Hazvina kuti havauyi, vanouya. Asi ndiyo here nzira yeshoko raMwari? Handi munobona? Saka chinokosha hatisi chekuti zvinhu zvivepo. Isashlai kana mari ikashayika mumba, kana dambudziko rekushaya rikavamo mumba, togara pasi tofunga saka toitei? Toti hazvinetsenga vamwe vana varingotuma vana vavo vachinoba, vamwe vari kungoenda vachinotoro zvinhu zvavanokuti vachitoraramawo. I don't think ingava suggestion yakanaka mumhuri kuti tifunge kuti tinogadzirisa nhamo yedu nekutuma vana vedu kundoba. Israel pano Mwari akutaura navo anoti Samere, nokuti Samere paakaenda kuna Mwari waienda nezvaitaurwa navaIsraeri, but iye hazvina kumuitira zvakanaka nokuti waiziva zvinoreva Mwari pakati pavo. Akaenda kuna Mwari akandonamata, akati chinzwai zvirikutaurwa navanhu venyu ava vari kuti tigadzirei mambo. Dambudziko ranga risiri rekuti Samere angadangobatirira pakungova mutungamiri wavaIsraeri. Hazvoti iye waida kuti angova ndiye unongovapo woga, but concern yake yaiva pakuti vanhu havatora mufungo usati uri ivo, naMwariwo akatsigira nepfungwa yake iyoyo. Zvikanzi Samere usanetseka iwe, vanhu havana kuramba iwe, asi kuti varamba inini. Handi munobona? Na Mwari ndiye unovona mweya, ndiye anovona chiri chomukati memunhu. Amen. Now, pasati paitwa chakaipa kana chakanaka, pasati pararamwa, Mwari unoziva zviri mweya womumwe nemumwe wedu. Saka Bhaibheri richiti Jacob naIsau vasati vaberekwa, Mwari vakatotara akati mumwe uchava nhubu, mumwe achava murwari. Nekuti Mwari unoziva. Saka haisi nyaya yekuti ndaitei, asi inyaya yekuti mweya wangu unomboshuvirei, mweya wangu unovavarirei. Ndicho chikonzero. Pasina chaitwa, Mwari wakati unotarira ukachiva watadza, but pamberi pavanhu wakachena. Pamberi pavanhu haana mhosva, asi haakwanisa kumira pamberi paMwari achiti ndakarurama. Nekuti Mwari hazvinei, hausi kuzviona, hazvinei, hausi kuzvifunga. Mwari unoziva kunoendesa mweya kana wabata mukati momunhu. Handi munozviona? Ndoshikonzera kunyange muprofita kunotaura pamusoro kunyange pamapfekere achiti
nokuti Bible inotaura kuna zvakazarwa chiti vanhu venguva ino kwai mapofu, vanonzwisa urombo, vakashama asi havazvizivi. I think tose tiri zvapupu kana tikaona mapfekero ari kuita vanhu, unofamba akashama. They call it fashion. Vopfeka nhumbi dzomukati dzongova ndidzo zvinongopfekwa, voti takatofuka. Chikonzero haatozvizivi kuti wakashama. Seri kwokupfeka ikoko, I don't care, hapana chaitwa. Ndoda kukudzai kuti chese chifeve chiri mubhawa akaberekwa ari mhandara, wakachena ari perfect. Saka izvozvo kuti akaberekwa ari perfect hazvina basa, hazvinevi chinhu. Kana mweya wakamuzodza unogara paari uchamuitisa kuti angova chifeve. Can you see? Hauberekwa uri chifeve, unoberekwa uri perfect. But mweya urimo mauri unokuva kana yakwana necondition dzavapo unozoita zvawaifanira kunge uchiita. Towisana. Ndochikonza kunyange kamwana kakafa, kana munhu ukaponda kamwana kane 2 years kana 1 year, vanhu vanoti achiti watadza stereki. Wouraya kamwana pamukanga chaita doctor, pamukanga chaita nurse, how do you know kanga chaita chifeve? How do you know kanga chaita karoba? How do you know kanga chaita kamurai? Handi munozviona. Chimiro chingovapo achireve kuti ndo end result. But Mwari chaakada kuratidza Israel ndechekuti nharaunda dzekunamata hadzifaniri kungoraramira pane zvinhu zvinotoredzera kana kutariswa zviri nhamo dzatisangana nadzo, kana zviri kunze kunoraramawo nenyika nezvinamato. Let's solve nyaya dzedu neshoko raMwari. Amen. Gadzirisa upenyu hwako neshoko raMwari. Gadzirisa nzira dzako neshoko raMwari. Amen. Hazvigadzirisiki neimwe nzira isiri shoko raMwari. Sure. Saka panoona vagadzirise nyaya yavo nekufanana nedzimwe ndudzi. Handi munoona zvinova ndo zvinomukovera mweya yedu at times. Tinoda kupfeka senyika nokuti ndo zvairi kuita mazuva ano. Toda kuti iite zvinhu senyika ndo mararamiro airi kuita mazuva ano. Isu Mwari wakatidanira kukumunamata kuti tikwanirise chaakashuva nekuda pamusoro poupenyu hwedu, hazvinei zvatingapfuura nomukati mazvo. Saka vanouya kuna Samueri vanoita decision yekuti tinoda mambo anotitonga tifanane nedzimwe ndudzi. Mwari anoti kuna Samueri, usanetseka nenyaya iyi nhasi. Kunyange your predecessor muprofita aivapo usati wavapo iwe Mozisi, ndakamutuma kuti abudise vanhu ava muIjipita, asi havana kuteerera. Vakanonamata vamwe vaMwari, vakaumba chimhuru murenje vakachinamata, vakati ndo Mwari akatibudisa muIjipita. Vakasarudza vanhu pamazuva aKora naDhatani, vakati ngatisarudze varume vanotidzosera kuIjipita. Zvose zvakaitwa kuti vairamba Mozisi, asi kuti vairamba Mwari. Saka Mwari anoti usanetseka navo. Izvi zvakanguva zviri chiberekerwe chavo. Madzibaba avo ndo zvaakaita murenje vaina Mozisi. Vakandiramba kuti ndive Mwari wavo. Dai zvikasava saizvozvo kuti hama tirambe kuti Mwari ave ndiye Mwari wedu. Mwari ave ndiye une the final say paupenyu hwedu. Mwari ave ndiye une shoko rinotonga mifungo, ndangariro nezvivavarirwa zvemwoyo yedu. Tisanamatiswa nekuda kwezvakatikomberedza. Nokuti ndikanamatiswa nekuda kwezvakandikomberedza, musi wazvinobviswa hapasina chikonzero chokunamata.
Ishe vatibatsire. Na Mwari anoudza achiti, anoudza Samueri oti, azvinei iwe usanetseka, vana kuramba iwe varamba ini. Amen. Saka chivaudza kuti mambo achavatonga anenge akaita sei. Samueri akarondedzera pamberi pavo kuti mambo achazenga achizovatonga wakaita sei. Andeipa chapter 10 verse 17 ne 19 ya Samueri kutanga. Chapter 10 verse 17. Zvino Samueri akakoka vanhu kuna Jehovha paMizpa, akati kuvana vaIsraeri, zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, ndakabudisa vana vaIsraeri paIjipita, ndikakurwirai pamaoko avaIjipita napamaoko amadzimambo ose aikuremedzai. Asi nhasi maramba Mwari wenyu, iye unokuponesai amene panjodzi dzenyu dzose nenhamo dzenyu, mukati kwaari, kwete asi tigadzirire mambo ungatibata. Naizvozvo zvinounganai pamberi paJehovha namarudzi enyu uye nezviuru zvenyu. Naizvozvo Samueri akaswededza marudzi ose aIsraeri. Rudzi rwaBhenjamini rukabatwa, akaswededza rudzi rwaBhenjamini nedzimba dzaro. Imba yaMatri ikabatwa. Ipapo Sauro mwanakomana waKishi akabatwa, asi vakati vomutsvaka akashayikwa. Amen. Na Samueri unonyatsovaudza pachena achiti, inzwai shoko raMwari. Shoko raMwari riri kuti imi maramba Jehovha kuti ave Mwari wenyu, mukati munoda mambo. Saka chiuyai pano paMizpa, tikusarudzirei mambo achakutongai. Vanhu vese vakauya. Just imagine. Vari kuuya vaine pfungwa izere yekuti Mwari ari kuti maramba Mwari kuti ave Mwari. Panheo idzodzo dzekuti maramba kuti Mwari ave mambo wenyu, chiuyai mupiwe mambo. Still vanouya tipe mambo. Azvaifanira kuudza mumunangaro dzavo kuti zvataita pano takoniwa. Tiri kuramba Mwari tichida mambo ari munhu. Kana zvozotiremera zvinoda Mwari, tichazviwana kupi? Nekuti zvaida Mwari kuti vayambuke gungwa dzvuku. Zvaida Mwari kuti masvingo eJeriko awe. The first hondo yavakarwa navaAmereki kuti vakunde, zvaida Mwari. Akati Moses, simudza maoko ako. Ukangosimudza maoko kuna Mwari uku, vaIsraeri vokunda. Ukangoadzikisa vokundwa. Vaifanira kunge vaizviziva kuti nyaya dzekurarama zvinoda Mwari. Pavakasvika pagungwa, pavakasvika pana Jorodhani, zvaida Mwari kuti vayambuke paya. Pavakasvika paJeriko kuti masvingo awe, zvaida Mwari paya. Andi munoona kuti vakunde vaKadheya, kuti vakunde guta reEri, zvaida Mwari. Nokuti Joshua akati zuva mira newe mwedzi mira musafamba kudakara hondo yapera. Zvaida Mwari paya. Saka Mwari ari kuudza achiti Samueri kuti maramba Mwari, saka ndakuda kukupai mambo pano. Still vanongobvuma kuti hazviwa tipe mambo wacho. Zviri kunze kweshoko raMwari. Uri kuda kuti nyaya iri kunetsa mumba mako, nyaya iri kunetsa muupenyu hwako igadzirisike. Woramba shoko raMwari, woti ndinoda imwe nzira inoita kuti zvinake. Hakuna nzira inoita kuti zvinake isiri shoko raMwari. Kana uri kuda kunamata Mwari. Nekuti donzvo rokubviswa kwamadambudziko edu kana chinamata
mata kuna mai haisina kuti madambudziko abve chiri seri kwezvinhu zvose tinoda kuna mata Mwari. Amen. Anti munobona saka madambudziko asina udhasi zvinongotimanikidzira kuti tingonamata Mwari nokuti havaichasvika nguva yati madambudziko achapera asi techingonamata Mwari. Can you see that? Saka pane chinofanira kuvapo chinodarika zvinhu zvose. Ndochikonzwa Bhaibheri rakati kana wada kunamata Mwari munamate mune Mwari iye chokutanga, ida Mwari iyeyo nomwoyo wako wose nomweya wako wose nesimba rako rose, nokuti pachasvika nguva icharwadziwa nyama yako. Saka na usingadi Mwari uyu uchamusiya. Hauzongoramba uchimunamata noda kwokuti zvinhu zvakanaka koga kana zvinhu zvashata uchazongotiwo saka ndaakusiya. Saka vanounzwa pamberi paMwari paMizpa vonzi muchipiwa mambo kuti mufanane nedzimwe ndudzi. Ama kana paine chinhu chaisafanira kuita Israel ndechekuva nounhu hwokuda kufanana nedzimwe ndudzi. Amen. Takabudiswa munyika nekusharurama kwayo ne-this message. Kana paine chinhu chakashata ndechekuti hama tide kuva senyika. Hazvinei tingaudza vanhu 5 vangauya kukunamata, hama tikavaudza nenzira yenyika hapana chataita. Hazvinei tingawanda, hama kana kunyange tikawanda hapana chataita. Hatina kudarwa kuti tifanane nenyika, takadarwa kuti tifanane naKristu. Saka Israel vakada kusolva problem yavo nekufanana nenyika nokuita sezvinongova nyika. Ishe vatibatsire kuti zvivaitire zvakanaka. Amen. Asi izvozvo Mwari wakaudza achiti hazvivaitiri zvakanaka. Saka this message yatakagamuchira ndiro simba rakatibudisa kubva muunapwa hwedu. Isimba rinotaurwa naJohani paanonyora nwadhi yake yekutanga achiti iyi ndiyo mharidzo yatakanzwa kubva pakutanga, ndiyo yatinokuparidzirai. Pane chakatibudisa munyika, pane chakatiunza kukunamata Mwari. Kana ichocho chikasava ndicho musimboti wekurarama kwedu, tarashika, hazvitiitiri zvakanaka. Amen. Hazvinoti nyika hazvisi kuvaitira, zviri kuvaitira, asi iwe hauna kuumbwa nokudanwa nenzira iri nyika. Panguva iyoyo vaAmerika vaiva namadzimambo avo, panguva iyoyo vaFiristia vaiva namadzimambo avo, zvichitovaitira. Nokuti vaFiristia vakambouya vakarwisa vaIsraeri vakatovakunda. VaAsiria vaiva namadzimambo avo, nyika dzose dzakapoteredza dzaiva namadzimambo, zvichitovaitira. Asi zvedu hazviite nenzira inongova nyika, asi nekutungamirira kwaMwari. Hazvinoti vanga vasingarwe, vairwa neminondo yairwawo nevenyika. Hazvinoti vanga vasina mapfumo, vaiva nawowo seaiva nenyika. Asi musiyano wavo waivawo kuti Jehovha ndiye waiva pakati pavo. Ndochikonzero Dhavhidhi wakazvitaura paya after all testimony vatinoda mambo akafanana nedzimwe ndudzi. Mwari ndobva vati okay, chivai namambo wacho. Kwai apakabatwa imba yaKishi, imba yaKishi ikabudisa Sauro kuti ave mambo. But Goliath musi wakamira achiti ndipei munhu ndirwe naye. Sauro aiva kupipa,
wakavanda mugomba. Andi munoona dakara David auya akati kurwa kusvika vanhu ndekwa Mwari. VaFiristia vari kuuya vachiti ndinoda kurwa nemunhu ini muFiristia, but isu Israel hatiende tichiti ini munhu ndinoda kurwa. Ndimwari anorwa kana taakurwa isu. Saka akatora dombo rikanopinda mumusoro waGoriati, range richiri dombo nesimba richipfuura maabwe, raiva simba raMwari. Andi munozviona kurarama kwedu tinoraramiswa nesimba raMwari. Muchimiro kunyangwe chakaoma chenyika, muchimiro kunyangwe chakaoma chamararamire, hama pane rimwe simba riri seri kwaivavo vanotenda rinovapa kuti vapfuurire mberi. Kurwa ndekwa Jehovha. Ishe vatibatsire. Saka isimba reshoko raMwari rakatibudisa murima renyika. Isimba reshoko raMwari rakatiunza kukunamata panheyo dzekutenda shoko irero nekuva pasi paro. But ivo vakati tinoda kuti tifanane navamwe, nekuti tiri kuona vamwe vari kubudirira mune zvavari kuita. Ishe vatibatsire. Kana tiri isu matiri hamuna kupfuurira mberi kana kubudirira kana tasiya shoko raMwari. Amen. Pane chimwe chinova chisipo, pane chimwe chinova chiri chakashota kana shoko raMwari risati riro musimboti wokutenda nokurarama kwedu. Matthew chapter 23 verse 29. Matthew 23 verse 29. We just read on. Chapter 23 verse 29. Mune nhamo imi vanyori navaFarisi vanyengeri, nokuti munovaka marinda avaprofita nokushongedza marinda avakarurama, muchiti dai taivapo pamazuva amatateguru edu, tingadai tisina kuvabatsira kuuraya vaprofita. Saka munozvipupurira kuti muri vanakomana vavakauraya vaprofita. Zvino chizadzisai chiyero chamatateguru enyu, imi nyoka, imi vana venyoka. Muchatiza seiko kutonga kwegehena? Saka tarirai, ndinotumira kwamuri vaprofita navakachenjera navanyori. Muchavuraya vamwe vavo nokuvaroverera pamuchinjikwa. Mucharovesa vamwe vavo mumasinagogi enyu nokuvadzingira mumaguta ose, kuti ropa rose ravakarurama rakateurirwa panyika riuye pamusoro penyu, kubva paropa raAbheri wakanga akarurama kusvikira paropa raZakaria mwanakomana waBharakia wamakauraya pakati petemberi nearitari. Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, izvi zvose zvichauya pamusoro perudzi urwu. Amen. Now, Ishe Jesu anotaura navanyori navaFarisi panguva yavo. Ivo vaizviruramisa vachigadzirisa nokuumbiridza nokuvaka makuva avaprofita, vachiti dai takararama pamazuva amadzibaba edu, tingadai sina kubatsirana namadzibaba edu kuuraya vaprofita avo. Saka vaida vaprofita vava mumarinda vasiri kutaura, vavanoita zvavanoda pamusoro pavo. Rugwaro runoti kunyangwe shoko ravaprofita richirabwa, hana dzavo dzakafukidzwa zvekuti havakwanise kujekerwa nezvakanyorwa navaprofita, nemhaka yekuti madzibaba avo
akati Mozisi aise chifukidziro pachiso chake. Saka Ishe voti, saka imimi kana muchitaura kuti madzibaba enyu akakanganisa, muri kutopupura imi kuti muri vana vevaurayi vavo. Ndivo vakauraya kubva kuna Abheri. Toziva Abheri akaurawa naKaini. Kwai kusvika pana Zakaraya, baba vaJohani, vavakauraya. Kwai chizadzisai mabasa amadzibaba enyu. Handi munoona, vakaramba shoko raMwari, vakaramba vaprofita vachitaura navo zviri shoko raMwari. But vafa navo vaprofita, vana vakuti yavaprofita vaiva right. Okay, kana muchida vaprofita vakafa, ngatitorei shoko ravakataura. Ndivo vakati muBheterehema muchaberekwa mambo. Vakaitei naye, Herodhi akatsvaka kuuraya akanzi navaprofita uchaberekwa muBheterehema. Can you see? Mavai vamusina maruramire ekuti vakwanise kutora kupfuurira mberi kweshoko raMwari munguva yavo. Vaida Mwari wengano, vaida vaprofita vengano vakafa vari mumagwiro. Mwari akamuta muprofita panguva yavo unotsigirwa uye unotaura zvaitaurwa navaprofita vakataura kumadzibaba avo, vanomuuraya futi nekuti madzibaba avo akauraya. Ndochikonzero hama tisani tiri shangano. Amen. Tinotarisa nokusvuvira kupfuurira kwokubata kwaMwari muzuva redu rino. Mwari achitaura nokutungamira upenyu hwedu zviri maringe neshoko rake. Vana vakatoredzera pamadzibaba avo. Nokuda kwokuti simba resarudzo rinobva mumavakirwe nemumaumbirwe akaitwa munhu kuti atore sarudzo. Saka vaiva vana veavo vakatora sarudzo yekuramba shoko raMwari. Mumazuva aIshe Jesu Kristu, pamazuva aSamueri, vakaramba futi vakati achada kuti Mwari ave mutungamiri wedu, taakuda mambo akafanana nedzimwe ndudzi. Pamazuva aMozisi, vakaramba futi vakati Mozisi uri kuchita maningi ndava iwe, tese tiri vatsvene. Tinokwanisa kusarudza munhu akatitungamirira. Vakafunga kuti zvinogona. Asi hama, vange varamba kutungamira kwaMwari. NdiMwari unotitungamirira. NdiMwari unofanira kufamba pamberi pedu mukururama neutsvene uri hwezvokwadi. Stefano unotaura mashoko aya pana mabasa avaapostoli chapter 7. Can you read from verse 37? Mabasa avaapostoli chapter 37. Chapter 7, verse 37. Chapter 7. Ndiyeye Mozisi wakati kuvana vaIsraeri, Mwari uchakumutsirai muprofita pakati pehama dzenyu wakafanana neni. Ndiyeye wakanga ari kuungano murenje, ano mutumwa wakataura naye mugomo reSinai, ana madzibaba eduwo wakagamuchira mashoko mapenyu kuzotipa. Ndiye wavakanga vasingadi kumutevera iwo madzibaba edu, wakamuramba vakadzokera Ijipita nemwoyo yavo. Vakati kuna Aroni, tiitire vamwari vangatitungamirira, nokuti kana ari Mozisi uyu wakatibudisa munyika yeIjipita, hatizivi zvakaitika naye. Zvino vakaita mhuru namazuva iwayo, vakauya nechibayiro kuchifananidzo chavo, vakafarira mabasa amaoko avo,
Zvino Mwari akavafuratira akavarega kuti vashumire hondo yokudenga, sezvazvakanyorwa mubhuku yavaprofita zvichinzi, ko makandivigira zvipfuwo zvakabayiwa nezvibayiro makore 40 murenje, imi imba yaIsraeri here? Makatakura tabhenekeri yaMoroki nenyeredzi yaMwari weremufani, zvifananidzo zvamakaita kuti muzvinamate. Ndichakutamisai mberi kweBhabhironi. Madzibaba edu aiva netabhenekeri youchapupu murenje, yakanga yakavakwa sezvaakarayira iye, wakataura naMozisi achiti aiite nomufananidzo waakaona. Amen. Now, Stefano unotaura pamusoro peIsrael. Madzibaba edu kwai akabudiswa kuIjipita, asi ari munzira vakapokana naMozisi, vakati kuna Aroni, tiitire vamwari vokunamata. Mweya iwoyo ukava mavari kunyange pamazuva amuprofita Amosi, vakasiya kunamata Mwari. Mweya iwoyo ukapfuurira mavari kunyange pamazuva aJeremaya. Mwari akati, saka ndaakukuendesai mhiri kuBhabhironi. NdiMwari waiva nawo akavabudisa, asi unhu hwokusada kuraramira pakutungamira kwaMwari hwaingova mavari. Vaitsvaka chikonzero, vaitsvaka chinhu chinovaita kuti vati saka Mwari asava ndiye unovatungamirira. Vachikanganwa kuti vabude Ijipita havana kubudiswa nezvimwari zvavaiumba, vakabudiswa naMwari. Vachikanganwa kuti ndiMwari akavapa mana for those 40 years. Vati mupfungwa dzavo vakati, tinoda zvinotirerukira zvakafanana nedzimwe ndudzi. Saka vakagadzira vamwari nokuti dzimwe ndudzi dzaiva navamwari vavo. Saka pano Stefano unotaura achiti vanhu vaiva nounhu nomweya wokungomukira shoko raMwari, kuti vasateverera nokuita Mwari sezvaaida. Saka zvakaramba zvichidyarika muupenyu hwavo, zvakaramba zvichingova ndiyo tsika yechiraramire mavari. Amen. Ai zvikasava saizvozvo muupenyu hwedu, sarudzo yatinotora pashoko raMwari ngaive iyo mbeu yekurarama kwedu, kuti pane zvese zvatichapfuura nomukati mazvo tiwane mhinduro yazvo kubva pambeu yatakadzvara. Can you see? Ndo chikonzero kana ndikauya kuna Mwari nenzira yokutendeuka, ikava ndiyo foundation youpenyu hwangu, kana zvinhu zvikazokanganisika zvikandinetsa zvikandipiringisha, pane njira imwe chete yandinoziva yekuti ndakambouya sei musi wekutanga. Amen. Can you see? Ndo chikonzero mwana uya agere pachitombo chiya zuva riya achitsvaka zvokudya zvinodyiwa nenguruve, akafunga akati, ko inini ndinombovani? Akati, ndiri mwana wababa vari samwe, vane zvokudya zvavanopa kunyange varanda vavo. Can you see? Paiva nepaikwanisa kundobatira, paimupa kuti atore sarudzo iri chaiyo. Can you see? Saka kana ndikauya kukunamata nekungopfekerawo nekuda kwokuti zvikangondibatsira panhamo yangu, zvikangondibatsira pane zvizvi, I don't believe hungava hunhu huri hwechokwadi. Tinowisana atizati tiri vanhu vano, like vanhu vezuva redu hazvina basa havadi kunamata kwacho. Already kuna vanhu vakavamirira
makrau ari kukweshina achifamba musango hapana pasina krau dzakangozara. Ane nhamo yake neane zvinomunetsa anongoenda ikoko, they are ready kuti vamubatsire iko. Hakuna unorambwa. Adi munoona? Kana vanoda kuti mabasa avo ekufeva kana ekukachasu kana kuti abudirire, they are there vanonopiwa matombo acho kuti zviite. Apa Mwari akakubvira akanamatwa nenzira yakadaro. Amen. Mwari ngaanamatwe zvinobva mwoyo womunhu kuti ndinoda kunamata Mwari. Help us, Lord. Can you see? Kuti nyaya kungofunga kuti Mwari ndokungoti andibudise ndikadapiwa matombo iwayo, ndobuda munhamo iyi, ndobuda mune zvizvi. Vanhu vongoraramira kunamata vachingotya nyaya yamadambudziko anovawira. Mwari haanamatwi nomutovo iwoyo. Amen. Mwari ndi Mwari. The very word rekuti Mwari zvinoreva unonamatwa. Amen. Jesu akutaura unoti vanonamata Mwari wacho iyeyu ngavamunamate mumweya wavo nemuzvokwadi, nekuda kwokuti ndo zviri Mwari wacho. Mwari hanamatirwi nyaya yekuti wapinda munhamo. Mwari hanamatirwi kuti zvinhu zvakuomera. Mwari unonamatwa nekuti ndi Mwari. Can you see? Saka tikashayiwa nheyo iri yechokwadi pakuuya kuna Mwari, kana takuda kusolva problem inozouya, hatigone kuisolva nenzira youmwari, tichaisolva nenzira yamawiri atakaita. Ndochikonzero Sauro paakadzenda unouraya, akanzi uraya vaAmeriki vose, kunyange kasati kazvarwa uraya, nekuti kane hunhu hwechiAmeriki aupere. Amen. Can you see? Kunyange vakadzi, kunyange vakura, kunyange vajaya, uraya zvese usazviunza munharaunda dzeIsrael, nokuti zvinokanganisa kupfuurira mberi kwokunamatwa kwaMwari. Amen. Saka munoona vanhu vachifamba murenje, kwai mwoyo yavo yakasvibira nokutevera vamwe vaMwari. Sei vaitevera vamwe vaMwari? Hunhu hwavo hwaida kungova tibude muproblem. Andi munoona? Yes, Mwari akavabudisa muunhapwa muIjipita. But Mwari akavabudisa muunhapwa kuti vangorerukirwa neupenyu hwounhapwa. Akavabudisa nekuti akapikira Abrahama achiti ndichava Mwari wevana vako, ndichaita sungano newe pamwe navana vako. Saka Mwari wazobreed anga akasungwa nesungano yake yekuti abudise vaIsraeri muunhapwa, kwete panheyo dzokungoti vakaitwa nhapwa koga. Nekuti paakatuma Mozisi akati chiratidzo chekuti ndini ndakutuma. Kana waabudisa muIjipita muchandinamata pagomo rino. Ati munoona? Saka inge siri nyaya kungobuda muunhapwa, yaiva nyaya yokunamata Mwari yakadanirwa Abrahama kuti ibva kunyika yokwako ndikuropafadze. Can you see? Abraham abva kunyika yokwake akaenda akanovakira Jehovha aritari. Ndochikonzero mwana wechokwadi waAbrahama paakava wapa ruzi paya akachambirazve, akati kana Mwari mukandidzosa mandipa zvokudya, mandipa zvokufuka, ndichadzoka pano ndokunamatai. Nyaya ivapo ndeyekunamata Mwari, kwete kungobuda muproblem. Tifanane nedzimwe ndudzi. Handi zvoba Mwari unonamatwa nekuti ndapa upenyu hwangu kwaari, ndapa moyo wangu kwaari, ndakuda kumuraramira muzvokwadi yekunamata. Amen. Saka vaIsraeri vakava nemufungo wokungotorera Mwari pakuti anotibudisa muproblem.
ndo nyaya inongowapo mari ndeyokuti kana nhamo dzandiwandira ndongoenda nopiwa matombo kuti nhamo dzindiitire zvakanaka, kana zvinhu zvandiremera ndoenda nonopiwa machira. Mamwe ndoona akasungirirwa munjira, mamwe akakandwa pamharadzano, mamwe akasungirwa pamiti nevanhu vanoti vanonamata kuti vaedze kupisa maproblems paupenyu hwavo. Asi handizvo vamwari zvaakadanira kwazviri. Mwari wakada kuti timunamate. Amen. Saka Israel vakava nemufungo iwoyo wekungoti tinofanira kungobuda munhamo chete. Ndochikonzero Mose paakapedza 40 days achitaura naMwari ari mugomo, vakasvara vakati tigadzire vamwe vaMwari wokunamata. Pavakasvika paproblem vakati Mose shada usta maningi ndava, ngatisarudze vamwe vanotitungamirira. Zvavaida vaingoda kuti nokuti takabudiswa paproblem. Saka kunamata kwavo kuri panheyo dzepaproblem. Kunamata kwavo kwangu chiri panheyo dzecovenant, zvesungano yakaitwa naMwari naAbhurahama. Ndochikonzero Samueri akura vakati tigadzire mambo tifanane nedzimwe ndudzi. Mavari pamuchina hwaro huri chokwadi chezvokwadi yaMwari. Ndochikonzero pamapisarema chapter 106 katikati verse 6, 7 and 8. Mapisarema 106. Psalm 106 verse 7. Verse 6, 7 and 8. Takatadza pamwe chete namadzibaba edu, takaita zvisina kururama, takaita zvakaipa. Madzibaba edu haana kunzwisisa zvishamiso zvenyu paIjipita, haana kurangarira ngoni dzenyu zhinji, asi vakakumukirai pagungwa, ipo pagungwa dzvuku. Can you see? Havana kuwisisa kuti Mwari wairevei paakavabudisa munhamo dzavo. Amen. Havana kuwisisa kuti Mwari wairevei paakati vabude muIjipita. Vasati vapedza nguva yakareba vakamukira Mwari pagungwa dzvuku. But Mwari akavayambutsa hake nenyasha dzake. Havana kunzwisisa kuti sei Mwari akavabudisa. That's one thing hama chinofanira kuva paupenyu hwedu. Ngative that understanding. Saka Paul akati kuna hama dzepaEfeso, imi ndakanzwa zvokutenda kwenyu, ndakanzwa zvorudo rwenyu kuvatsvene, ndakanzwa zvose zvekugamuchira kwamakaita zvokwadi. Mwari akakupai rubatso rwenhaka yavana vaMwari unova ndiwo mweya mutsvene. Saka ndinokunyengetererai kuti Mwari akupei mweya wokunzwisisa newekuzarurirwa pakumuziva. Zvinotora hama kuzarurirwa chikonzero Mwari wakatidanira kwaari kuti timunamate, timuraramire. Amen. Zvinotora kuti tiunzwe muchakashuviwa nokudiwa naMwari, nekuti dambudziko rakaitika kumadzibaba edu riri paverse 6. Read again verse 6 or verse 7. Verse 7. Madzibaba edu haana kunzwisisa zvishamiso zvenyu paIjipita. Havana kuwisisa sei Mwari aita zvaaita. Havana kunzwisisa yes Mwari unobata nekutidzikinura mumadambudziko. Ndochikonzero Zacchaeus akati afira mumuti, ise Jesu vakati Zacchaeus, nhasi ndichanodya neumba kwako, buruka. Aridi havana kuti nhasi ndakunoita service kumba kwenyu ndiparidze shoko raMwari utendeuke. Havana kudaro, vakati ndoda kunodya newe. Can you see? Havana kumutaura zvakawanda, but one thing hama, Zacchaeus aiva mwana waAbhurahama. Naishe Jesu vakazvipupura paya vakati uyu mwana waAbhurahama. Can you see? Varume vatatu pavakauya kuna Abraham, agere pasi pomuti, agere pamukova wetende pamamre, akati ishe wangu
ndinokutsaukirei pano ndikupei zvimvura mushambidze tsoka dzenyu, ndikupei chokudya nekuti ndozvamawira kumuranda wenyu. Akawisisa the visitation kuti sei Ishe wauya. Anti munoona, but ava havana kuwisisa sei Mwari aita zvishambiso izvi. Zacchaeus, Ishe wauya agara naye vari pakudya. Zacchaeus akasimuka akati, Ishe, wandakabira ndichadzosera zvava zvina. Hafu yepfuma yangu ndichaneipa varombo. Ndichaita zvose zvandisina kuraramira. Ishe hapana chaangamuudza. Ishe akaonda kudya newe. Can you see? But akawisisa. Akava nomweya wediscernment. But of all things, seiko Ishe wauya pamba pangu. Chiko chaakambouyira panyika. Akauya kuzodya here. Kuti akauya kuzoponesa vanhu. Saka akati ndaakutendeuka nokuti Ishe mauya munharaunda dzangu. Every son and daughter of Abraham ama ane muono wakadaro. Sei Mwari vandiporesa. Sei Mwari vandipa shoko ravo. Can you see? Sei Mwari vapfudza nomunzira yangu shoko iri rakadaro. Amen. I was happy ndichiona mumwe wakauya nezvaakarima akanzwa musi wechitatu. Apa ichina anga atendeuka. Zvibereko zvevhangeri zvangu zvatopa. Sei shoko rakapfuura riri pakati pedu. You get the point? Amen. Madzibaba haana kuwisisa. Sei Mwari wakaita zvaakaita. Amen. Sei Mwari waudza mutauri uyu wataura nenzira yakadai. Sei Mwari waudza mweni pakati pedu akatiparidzira izvi. Akungochinja usavi. That was not it. Amen. Amen. Saka madzibaba edu haana kuwisisa. Ama kana tikatadza kuona nokunzwisa zvaMwari, tinoita zvinhu zvaMwari panyama. Sure. Azvichatibatsira. But Ishe wakataura pamusoro paZakiasi akati uyu mwana waAbhurahama. Kana ndiri ndakauya kuzotsvaka nekuponesa chakarasika. Hapana shoko rakaparidzwa. Hapana altar call yakaitwapo. But Zakeo wakauya ega akati ndaakutendeuka pano. Nokuti Ishe wauya. Vaituka Jesu. Vachimusvipira mate. Jesu haana shoko rakapindura. Akangorembera aripo pamuchinjikwa. But mutadzi uya akawisisa. Sei ari kutambudzika. Sei asiri kuzvirwira. Sei asiri kuda kuti apone. Nokuti wakauya kuzofira ini mutadzi. Akati Ishe mundirangarirevo kana masvika kuShe wenyu. Bless your name, Lord. Amen. Ama pane dzimwe nguva atide all the nitty-gritties. Atide tsanangudzo dzese kuti zvinofana kuva zvakadai, zvinofana kuva zvakadai. But kungoudzwa munharaunda dzaMwari. Ama pane chiri chaMwari chagara chiri mauri chinokupa kuziva kuti nyaya yaitika iyi ida kuti ndingofamba nenzira iyi. Ishe vatibatsire. Ida kuti ndisiye makwara angu. Ida kuti ndisiye maitire angu. Ndifambe mukururama kwaMwari. Tinge tapiwa kuwisisa. Like Paul puts it, I think ndapana vaKorinto chipiri. Let's just get there. Is it really just get there? Tuone vaKorinto chipiri. vaKorinto chipiri, is it chapter 3? Chapter 3. Amen. Verse 13. Chipiri, chapter 3, verse 13. Chisingaiti saMozisi waiisa chifukidziro pachiso chake kuti vana vaIsraeri varege kutarisisa kuguma kwezvinopfuura, asi ndangariro dzavo dzakakokomara nokuti
kusvikira zuva ranhasi, kana sungano yakare ichirawa, chifukidziro icho chiripo, vasingaratidzwi kuti muna Kristu zvinopfuura. Thank you. Now, Israel vakaisa chifukidziro pana Moses. Chifukidziro chakaiswa pana Moses chaibloka kana chaivhara kubwinya kwaMwari kwaiva pachiso chaMozisi. Andi munobona chaidiwa naMwari kwaIsraeri kwaisava kunzwa mashoko, but kwaiva kubata chavaikweverwa kwachiri namashoko. Tovisana. At the end of the day, Mwari asidai kuziva kwedu pamusoro pamagwaro. Ari kuda chinoberekwa namagwaro kana aunzwa kukunzwa kwedu. Andi munobona. Takataura pamusoro pomuzambiringa. Ama murimi unotimbira nokudyara muzambiringa. Murimi haade muzambiringa. Haadye muzambiringa murimi. Muzambiringa iwoyo kana wadyarwa uchaita matavi. Murimi haasi kuda matavi. Pane chaanoda at the end of the day. Ndochikonzero muonde uya wakatukwa uya namashizha akasvibira wange uri hunde yakanaka yekuti ukatarira unofunga kuti mune zvakanaka, but Isha akaenda akaona musina mazambiringa akautuka akadenga uome. Saka pane chinodiwa naMwari kana shoko rake rataurwa. Asi mastari yamashoko, kuziva kutaura, kuziva kuchanangura, kuziva kuparidza, kuziva kutaura izvi nezvizvi, handizvo zvinodiwa neshoko raMwari. Mwari anoda kutanha patiri zvinoberekwa neshoko ratanzwa. Ndo zvinoberekwa nomuzambiringa. Ndo zvinodiwa murimi wose kana akatarira muzambiringa. Kana ukatarira chibage unochifarira chose ukachiona chichibuda chakasimba. But handisi kufara nokuda kuti pane mashizha. Ndiri kutarisira pakuguma kwemashizha pane chichabuda ipapo. Ndozoona chava nehunde negunje. Ndorifarira gunjero, but handisi kufarira gunje as. Pane chandikutarisira futi. Chozotumbuka handisi kufarira muchekechera. Chovhurura handisi kufarira kuvhurura. But one day, Hama, pachazoita muguri. Amen. Gunjera ndaifarira riya ncharitora ndorikandira kumombe. Muchekechera wandaifarira nchautora ndoukanda kukombosi. Haizvo ndaida chibage. Ndochandichatora ndaisa mudura. Handitore mashanga ndichisa mudura. Ndakutoshaidza kuti mashanga. Pane chinodiwa naMwari at the end of the day muupenyu hwedu. Pane chinodiwa naMwari kana shoko raMwari rabata nzira dzedu. Zvibereko zvinobva pakuwisisa zvinorehwa neshoko raMwari. But vaIsraeri havana kunzwisisa. Nokuda kwokuti kubwinya kwaMwari kwakwaiswa padiri. Amen. Is it chapter 2? Yavakorinde ivavo. Or maybe Vakorinde okutanga chapter 2 ndiye Vakorinde okutanga. Vakorinde okutanga chapter 2 verse 11. Vakorinde okutanga chapter 2 verse 11. Nokuti hakuna mumwe, verse 11. Nokuti munhu ndoupiko unoziva zvomunhu, asi mweya womunhu uri maari. Saizvozvo hakuna munhu unoziva zvaMwari, asi mweya waMwari. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Ndizvo zvatinotaurawo, tisingatauri mashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu, asi anodzidziswa nomweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya. Amen. Ani munobona kana togamuchira kubva kuna Mwari, Mwari sezvaakada kuti hama tive neharmony,
chinotipa kuti tigone kuwirirana ndechekuti Mwari akaisa mweya womunhu mumunhu mumwe nomumwe. Adi munoona? Dai Mwari asina kuisa mweya womunhu mandiri waakaisawo mauri, apaita communication ipapo. Chinotikwevera pamwe mweya weicho chiri matiri. You get the point? Varumbi vanoti birds of a feather flock together. Pachishona tinoti dzinofura. Pane chiri mumweya wembizi chinoipa kuti ifare kana iine dzimwe mbizi. Ichingofura sora rakafanana nerenyati nerinofurwawo nenyati. But mbizi haiende kunopinda munyati. Pane musiyano uri pakati pazvo. Mweya uri mumbizi nouri munyati zvakasiyana. Asi vanodya sora rimwe chetero. But chinovapa fellowship mweya. Can you see? At the same time, mbizi inogona kuona, ngongoni haivoni zvinhu zviri kure. Saka pane fellowship yekuti ngongoni inoziva ndikafamba nembizi, mbizi inoona mhandu ichiri kure, ini zvandisingagoni kuona. Saka ndikafamba nembizi ichakumbidza kundionera muvengi, ini ndobva pukunyukawo. Can you see? Chii chinozvipa fellowship? Hama is that spirit. Andi munozviona. Hazvizofi zvakaitika kuti mbiziyo iende kunofura pamwe chete nebere. Hazvina common spirit. Zvinodyiwa nebere, zviri hunhu hwebere, chisviviro chebere zvakasiyana nembizi. Saka isu tina maruramire ekunamata nekuti Mwari wakaisa mweya waMwari matiri. Towisana. Saka kana uri mweya waMwari wakaiswa matiri, mweya iwoyo hautisungirire pakuti tinonamatira nhamo chete. Hautisungirire pakuti tinongoda kungova tifanane nevamwe vanhu. Chero chingo tinonamata Mwari, hazvina basa maitiro atinoita, mapfekero atinoita, zvinhu zvatinoita, chero tangonamatawo Mwari. Handiwo mweya wakaiswa matiri. As I was telling you, hama pane mweya unoita kuti vanhu vapfeke mupfekero wavanopfeka. Can you see? After all, hama Satani unoziva kuti utongo hwake kwasvika. Saka zvakaita pamazuva aNoa ndizvo zvinofanira kuvawo zuva ranhasi. That's why mweya wacho uchipusha vanhu vafambe vasina kupfeka. Ndosvikondiro mweya wacho uchivapa kuti vafunge kuti takapfeka ivo vakashama. For the purpose yekuti chivi chikure panyika until chichanhuhwa nokusemesa, God is going to judge. Can you see that? Saka iwo usava chikamu chekupromota zvinhu izvozvo. Amen. Tinowisa. Mai Mwari vakatibatsira. Takapiwa mweya waMwari kuti tiwisise sei Mwari wakatidaidza, sei tichinamata Mwari, sei tichitenda shoko raMwari. Mweya waMwari wakaiswa matiri. Mweya iwoyo unotipa kuti tikwanirise zviri pfungwa nechivavarirwa chaMwari pakuda kwake kunamatwa. Achashandisa pfungwa dzedu dziri nyama nehunhu hwedu hunongova vanhu. Pane chakadiwa naMwari pamusoro pedu. Tikadzoka zvekare kuna Samueri kwataverenga, Samueri wokutanga, ngativerengei chapter 15 tichisvika kumapeto kuungana kwedu madekwana ano. Samuel 15 verse 8 and 9. Samuel chapter 15 verse 8.
akabata Agagi mambo wavaAmereki achiri mupenyu, akaparadza vanhu vose chose neminondo inopinza. Asi Sauro navanhu vakarega Agagi namakwai akaisvonaka nedzimwe ng'ombe nezvimwe zvakakora namakwayana nezvose zvakanga zvakanaka, vakaramba kuzviparadza chose. Asi zvose zvavakazvidza zvakanga zvisino kunaka, ndizvo zvavakaparadza chose. Verse 18. Samueri akasvika kuna Sauro. Sauro akati kwaari, Jehovha ngaakuropafadze, ndaita sezvandakarayirwa naJehovha. Samueri akati, ko kuchema uku kwamakwai munzeve dzangu nokukuma kwemwombe kwandinonzwa kunoti kudiniko? Sauro akati, vabva nazvo kuna vaAmereki, nokuti vanhu havana kuuraya makwai akaisvonaka nenzombe kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu, asi zvimwe zvose takazviparadza chose. Verse 20. Sauro akati kuna Samueri, zvirokwazvo ndakateerera inzwi raJehovha, ndikaenda nenzira yandakanga ndatumwa naJehovha, ndikauya naAgagi mambo wavaAmereki, ndikaparadza vaAmereki chose. Asi vanhu ndivo vakatora zvakapambwa, iwo makwai nenzombe nezvakanaka pazvinhu zvakanga zvatsaurwa kuti vabayire Jehovha Mwari wenyu paGirigari. Samueri akati, ko Jehovha ungafarira zvipiriso zvinopiswa nezvibayiro sezvaanofarira kuteerera inzwi raJehovha here? Tarira, kuteerera kunokunda zvibayiro, nokunzwa kunokunda mafuta amakondobwe. Nokuti kumukira Jehovha kwakafanana nachivi chokuuka, uye kusindimara kwakafanana nokunamata zvifananidzo neterafimi. Zvawaramba shoko raJehovha, naiye wakurambavo kuti urege kuva mambo. Thank you. Now, vari pamiswa vanhu vakati tinoda mambo akafanana nedzimwe ndudzi. Now, imi munofanira kuzviziva kuti provision yamambo kana kuti nzvimbo yamambo muplani yaMwari navaIsraeri yaivapo, nekuti ndiMwari akataurira Abrahamu akati, zvandakudaidza iwe uchava navana vakaita senyerere dzekudenga, kwauri kuchabuda ushe namadzimambo. Is that right? I think maybe let me just check. Is that the correct wording? Kuna Genesis. Am I right? Verse 3 of chapter 12. Genesis chapter 12, verse 3. Ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo, marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. Okay, can you just go back to verse 1 maybe? Verse 1. Zvino Jehovha wakati kuna Abrahama, ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Thank you. Now, Mwari unopa that provision yekuti uchava rudzi rukuru. Is that right? Amen. Now, Mwari akupfuudza mberi kuva rudzi rukuru kwaAbraham.
anotaura muna Deuteronomy achiti nderupi rudzi rwakaita sewe Israel. Israel yaiva rudzi, ndizvodii? Right. Jacob akufa akati, iwe Juda, tsvimbo youshe haibvi pamabvi ako kusvika Shairo achisvika. Which means provision yokuva namambo yaivapo. But dambudziko rakaita vanhu havana kuda kumirira nguva yaMwari. Vakada kuva namambo sedzimwe ndudzi. Can you see? Whenever we do that, ndopatinokanganisha kupfuurira mberi kwechakadiwa naMwari. Tinowisana. Every girl achiberekwa panotaurwa nyaya yokuti mwana waberekwa majasi ababa. Is that right? Ng'ombe dzauya. Ndizvozvo, but akada kuroorwa aine 2 days azvigoni. The time will come. Towisana. You don't have kutiza mukumbo. Time will come. Hakuna singade kuti awo mumba. Yes, unopinda mumba, but I'm speaking when kutiza mukumbo. You make yourself problems. Can you see that? You watch it. More than you get a blessing. No kutiza mukumbo. Everybody will have a wife and everybody will have a husband, but in my time, only 14 years, you will have problems down the line. Just like that one in Israel. Can you see? Apana ukona kumirira kuti mambo abuye panguva yakafanyira. Because vakashedza Sauro, vakada mambo, zvichibva pakusagona kumirira. Samuel paakazodza Samuel, ndimiye kusvika ndauya. Sauro akazvigona. He was a product yekusamirira. Saka zvakaita akatora chipiriso akabaya. Apedza kubaya Samuel achibva asvika. Ko waitire izvozvo? Mama nonoka. Vanhu ndobva vanditi vanhu vangu vakunditiza. Can you see? He was a product yeshungu hanya yavanhu. Ndo vakada mambo. Haasi Mwari. Vanhu vakada kuti ave mambo. Vachikurumidzira kuti ave mambo. Naye akatadzawo kumirira. Nokuda kuti vanhu vakanga vakuna kumutiza. Because vanhu ndo vakamugadza umambo. Haana kuda kuti vanhu vamutize. Asari naMwari. Vanhu vakakusiya ukasara naMwari, you are better off than kuva nevanhu 1,000. Mwari asipo. Can you see? Right. Samuel anomusa enda unoparadza vaAmereki. Ari kuuya naAgagi mambo wacho ari mupeni. For the one. Mwari ari kutiparadza. Ndokuti upfuurire mberi zvakanaka. Tendemuka usiye zvese izvi. Nokuti zvinhu zvikunakire iwe unosiya zvimwe. Can you see? Siya nyika nezvairi. Wasiya izvo, but uda kungopfekawo trousi senyika. Oda kuita hairdo senyika. Unoda kuita kapfekero kemabhachi sekenyika. Why? Kana wasiya nyika, siya nyika. Chikanzaiwa, tachida kuti tipe zvipiriso kuna Jehovha. Can you see? As if ndezvechokwadi tachengeta makwai kuti tipe chipiriso kuna Jehovha. You know, I had a problem one time tiri chairman pasecond tour. Kari mukamwana kumwe mutende kuenu. Zvikanzi imemi muri pastor, same chiti empty agerwa musoro. But this is the word of the school. Zvikanzi muprofita akati vakadzi avagerwa musoro. Tikati mwana wechikoro asi mukadzi. Yes, we want to promote vana vazive kuti tochengeta bvudzi kana tiri vasikana. That's very fundamental. Ndizvodi. You get the point? And then kuti vana vagerwa musoro.
But this is the school that mwanagage kwa msoro. So, gage. Hansi mukadzi. Kari kuudza kudaro kuti hatifanira kudaso kakapfeka trousers. Bvudzi iri netrousers pamusoro. Right, muprofita akatipfeka trousers. Okay, you just look at it. Kamusikana kane kakapfeka trousers katizviratidza zvakare nekakagerwa nekasina bvudzi. We should cause problem, you know. And no one. You know, yes, I very much want kuti vana vadiki vese vakure vachiziva kuti mukadzi unofanira kuti achengete bvudzi rake sechifukidzo chake. Ndizvodini? But sei uri kuchengeta bvudzi racho? Are you doing this for the glory of God? Nebvudzi rako iroro, can you go and stand before God and say bvudzi iri ndinaro nokuda kweshoko raMwari? Or else uri kutorera shoko raMwari rakati ngapave nebvudzi. Iwewe, you have got your own liking why you like this long hair. As much as long hair is biblical, there's a chokwadi shoko raMwari, but why do we have long hair in the first place? Mwari akatiunzai zvipiriso. Iye Paul ari kuuya namakwai akakora kwete akaonda. Akakora kuti ndaunzira chipiriso. But ndozvakataurwa naMwari here. Kuseri kwazvo kuri kupupurira here kuti these things are being done for the glory yaMwari. Then God turns back what? Kuterera kunodarika chipiriso ichi. I don't know what. There must be the essence, Amma. Why am I doing what I'm doing? Amen. It's good come out to get him sorry. But who are you taking after? Get him sorry just because there's some celebrity. I don't get him sorry with that. You are just taking after him. I've seen men of God. Sir Joshua. Why do they do that? Because Joshua has been accepted in Nenika. TB Joshua has been accepted in Nenika as a deliverer, as a man of God. Saka inini kuti ndivo ndroga mchirika ndine chimire chocho regani gerendevu TB Joshua. There you miss the mark again. To know this. As much as you do these things, why chichi seri kwezvo unoita ndochiri kunzi naMwari chinokosha ichocho. Mwari haadi chipiriso for the sake yekungoti chipiriso, but sei chiri kupiwa, sei chiri kuunzwa kuna Mwari, chiri seri kwazvo. Amen. Ndaenda kuchechi nhasi, ndiani asingatoti vanhu vese vauya kuchechi? Kana ukati kuti ngauya kuchechi ndokubvunza kuti sei usina kuuya kuchechi? But sei wauya kuchechi kwacho? Can you see that? Yes, you have come, but sei kwazvo kunei. What is prompting you kuti uite zvaunoita? Izvozvo zvinokosha kudarika kuuya kwacho. Amen. I don't care about how many paridza chairman, paridza chiumburuka, paridza chini. Why am I preaching in the first place? Mwari ashkuri is present nekuti pamira munhu achiparidza. Sei ndiri kuparidza? Tinobvisana. Chii chandiri kuda at the end of the day? Chii chandakanyatsomirira nyaya kuti ndinoda kuparidza kwacho? Ndio chinokosha icho kudarika kuparidza kwose ungaitwa. Magwaro ese andingavhura ndikaverenga pano haadeve chinhu kana seri kwazvo kusina femero nechikonzero chaMwari. Tinobvisana. Amen. For your own information, kamwana kaendi kweshaika kavo. Today she's just a street prostitute. Can you see? You know, atiiti zvinhu kungozviita. Tinoita zvinhu nokuda kweshoko raMwari. Amen. Saka Shameri
unoudza Sauro nekuti waramba iwewe shoko raJehovha naMwari akuramba. Amadi dambudziko kana Mwari vakakuramba. Hakuna chakazoitwa naSamueri naSauro chiri chakanaka. Vakati tinoda mambo anotitungamirira muhondo dzedu. One day Sauro atitungamirira hondo, kurwa kwakapisa. Vari kuda mambo anovatungamirira muhondo, handiti? Sauro achivatungamirira muhondo, hondo yakapisa. Vakashaya kuti voita sei. Ndopakaenda Sauro kun'anga kunoshopera kuti ndichaita sei kuti ndikunde hondo iyi. Apa handiti zvanzi mweya wokusindimara wokusateerera wakafanana nemweya weun'anga. Pati mukatarisa kusateerera neun'anga hazvitifanika zvinowirirana. Pati muone pakupedzisira Sauro uya anofanira kuvatungamirira muhondo akuenda kunotsvaka advice, akuenda kunotsvaka way out, akuenda kunotsvaka dzikinuro kun'anga yeEndori. Nemhaka yei? Nemhaka yokuti haana kuteerera shoko raMwari. Sekera hama tisiri sangano. Amen. We don't do things nekuti nyika iri kuzviita kuti zvitipe zvitipromote. No ways. Amen. Kana Mwari achida kupromota, he will promote you. Amen. Tinonzwisana? Mwari unokuchengeta nokukuitira zvakanaka. Amen. Mwari hasibenzi. You don't have to be like the world. Asi ukateerera shoko raMwari, it will help you along the way. Amen. For your own information. You know, Sister Tendrika of South Africa, why? Vapedza chikoro. She passed zvakanaka form 4. Vakati ndakuda kuenda kunojoina chipurisa. Ndakataura navo ndikati, why should you do that? Mapurisa nguva aipfeka masiketi nemadrezi. Marengi makuru aipfeka sheti nesketi. Marengi madiki aipfeka chidrezi chakangodzika. Asi kana vakuenda kucombat vaipfekedzwa matrauzi. But what will you do? Ukaenda kuchipurisa uchanopfeka trauzi. Wapfeka trauzi uchagada uchazozviita seipa. She did not go for police. Don't we say? Now she's down there, she's her own boss. She was there in her home, exported to Kenya and abroad. She has raised a family. You respect God, Marani will respect God. Amen. Tell your sister Magunda, when she got a job in a factory, work suit, she told them, and the figure work suit, the paid that's put in the figure. She could have lost the job. This. Huh? Sister, I'm not going to Mangani? 21. All her life, all his life, she has been working. You get it? You don't have to be like the world to promote it. Stand on the word, God will stand with you. So listen. There are people. One came to me and said, "Vutran do Rita and Rita, no does not walk past."
I've been to the university. Ndakabona ino mwasha. Vasikana vokwa mwasha akapfeka zirokwe izvi white nokuti ndiri wokwa mwasha. Ko ivo vakatenda shoko raMwari. Can you see? Kana maenda kumayunivhesiti kwenyu ndopamunone makanopfeka tumwe tumatirauzi tusingaiti ndokuti kupfekwa kuyunivhesiti. Makapfeka tubhachi tusingaiti tunenge tumabhachi twavakadzi. Don't want to be men. We can't do that. Ndiudze akazoshupika nokuda kwokuti akatenda shoko raMwari. Inoisa ndakapedza kusenza inini pandakadzingwa basa. Hana kubuda basa ndega ndakaenda kudzingwa. You are fired. That was 1979. I was fired. Ndaenda kune mukoma wangu tukati ndipo start. Ndakutanga tuck shop yangu. He gave me ndakagadzira tuck shop. Ndakutengesa mukwashi wangu aizivana nine health kwa koni watibatsira kuti ndipiwe certificate of health tuck shop yangu. But tuck shop yangu ndasikatengese fojika. Ndakatengese fojika. You know what happened? One day mukoma wangu mukwashi wangu wakauya. Akamira tombo nakabasa rokuti bana. Vakasvika customer. Ndipo wakatema tso kakanjina ayi. Apanopera 2 minutes mwauya. Ndikudawo matso. Amuna aenda. Apanopera 3 minutes mwauya ndikudawo mdzanga. Avari kuita ndo vakandibatsira kuti ndifende ndimi. Mutsa tsoni mari isi yo rusai. Ndimino wani. Asida kukudzani. One day ndakada kurohwa. Ndakanga ine tuck shop aside pangu. Akataura nemumwe ane tuck shop ofuti pangu kanzi Veremu toda kunomurova nhasi. Ndokumuroveri zvikanzane mushonga. Munhu anokudarika nepatuck shop pangu achina kutenga paVeremu. Sei ane mushonga akunomurova nhasi. Andi munoona vanhu vaiuya vachikutenga. Ndaitungamira Sunday school during those days. Ndaimuka na 5 ndovhura tuck shop yangu ndosenza kusvika 6:30 todzokera kumba ndondogeza ndoita Sunday school na 8. Topinda service yekuseni neyemanheru kuma 5 topedza service kuma 4 topedza service ndochovha bhasikoro rangu ndoenda kutuck shop kwangu. Ndaiona vanhu vangu vakanimirira tichavhurwa. Can you see? I prospered a lot. The tuck shop yangu. Mwari hakusii kana ukatora shoko rake. I know it. Amen. Aufane kuita chitsotsi kuti zvinhu zvikunakire. Aufane kuita nyika kuti zvinhu zvikunakire. Famba nenzira yeshoko raMwari. You will make it. Amen. Israel vakaramba nzira yaMwari. Sida kungofanana nedzimwe ndudzi. Kufanana nedzimwe ndudzi kwakavapa mambo asingagoni kumirira shoko raMwari. Kufanana nedzimwe ndudzi kwakaita kuti vave nhapwa kuna madzimambo iwawo. Kuzokwana kufanana nedzimwe ndudzi. Asi dai Mwari vakatibatsira, Mwari vakatinzwira nyasha. Amen. He is God. Hakusii kana ukamira pashoko rake. Tinowisana. Ndimwari. Usafanana nenyika kuti zvikuitire zvakanaka. Yes, uchagamuchirika nenyika, asi ngandikudze one thing nenyika, nyika inodeceiva. Nyika inonyengera. Nyika haina chokwadi mairi. Inokusiya wava pamhene. Usafananidzwa nayo. Raramira zvokwadi yeshoko raMwari. Ugare mukururama. God will see you through. Amen. We have the evidence in testimony. The sister is saying 21 years.
Amen. You don't have to dress like the world, look like the world, kuti sukunakire. No. Iva sumana wa Mwari. Then Mwari nokutarisa. Who do you want to look at you? Udati nyika yakutarise ere kana kuti Mwari akutarise? Woda kuti akomende upenyu hwako? Woda kuti atarire uchifamba ayemure kuti uyo ari kufamba? Ndiani? Is it nyika? That's not it. Amen. What do you want? Uruda zvakanaka gara mushoko raMwari. Amen. Kana Mwari akakutarira akwanise kureva pamusoro pako, wamuona here Job munhu wakarurama wakanopupurirwa naMwari even kuna Satani? Unoda kuti nyika yo ukadarika nyika yekomene kuti ndo yakazvarwa, kana kuti Mwari ati uyo wakazvarwa? Whom do you want? Ndochikonzero vanhu tiri kubva muzvimiro zvedu, handi munoona vanga vari vatema varida kuchinja kuti vava vatsvuku kuti nyika ione iyemure. Yes, I'm telling you, nyika inoyemura. But Mwari akatarira unoti kudii? Muri kuda mambo? Yes, muda mambo. But Mwari akatarira ari kuti kudii? Ari kuti muda mambo nekuti mandiramba. Uda kuti uve zvauri nekuti waramba shoko rangu. Kuti uitwa identified nechiKristu unofanika it's backward, unofanika it's old fashioned, unofanika it's out of this world. Kuti ukada kufamba nokupfeka nokurarama shomuKristu zviri out of this world, you want kuti nyika yakutarira yeti this is the lead of the day. Like mazuva akapera tichiri vakomana, I think it was the late 70s, paiva neshop yakatovhurwa yainzi Today's Woman. Yaitengeswa nhumbi dzamadzimai. Kana watenga imomo, you are buying Today's Woman's clothes. Kwete ungotenga hembe dzese dzese, but Today's Woman. Uda kuva iri munhu wanhasi kunyika, kauda kuva munhu wanhasi mushoko raMwari. After all, takatenda the end time message. Pane shoko rezuva redu, unoda here kuva seshoko rezuva rako, kauda kuva senyika yezuva rako. That's the difference. Chitungwiza, sawa it may seem, but akukuudzai, ama ukatora shoko raMwari, God will see you through. Amen. David akatora shoko raMwari akati ndakuenda kunorwa. Paakaenda kunorwa vakada kumuti aiwa, mazuva ano kunorwiwa, wakapfeka ama iyi, wakapfeka munondo uyu, wakazvikanzi aiwa, izvi zvasiri izvo izvi, toda kuenda neshoko raJehovha. Kunyange mufisi apo akaona achiuya akati utezirwe, unofanirimbwa here unoenda wakabata akatsvimba. Uri kuzorwa nezvezve David akati aiwa, isi nyaya yethe modern warfare, inyaya yekuti Jehovha ndiye anorwa. Amen. Isho atibatsire. Did you know kuti Jerusalem richakongwa nemaarmies ane nuclear? Pavachachema according to Zechariah chapter 12, vachachema kuna Mwari vakombwa Israel. Russia yadzika kuti ida kutora oil iri muIsrael. Syria, their neighbor, vanenge vauya under the influence of Russia, vari kuda kurwisa Israel, vaine nuclear power, but Mwari uchavarwira. Nei, kwete nenuclear, ama Mwari ndiMwari. Amen. Mwari unokurwira. Amen. Kwete nezvinhu zviri nyika, kwete neinfluence yenyika, kwete nekubata kwenyika, kwete nekuita kwenyika, but Mwari uchakurwira. Amen. Nesimba reshoko rake. Ama hatisati tiri sangano, tiri vanhu vaMwari. Hatitore zvinhu zvesangano kuti zvipfuudze mberi kunamata kwedu Mwari, asi tinotora shoko raMwari kuti rive ndiro musimboti wekunamata kwedu.
Amen. Ungashoreka nenyika, ungaita somunhu wekare kunyika, asi kuna Mwari uri munhu weshoko renguva yako. Nokuti nyika yanhasi haina kufuka asi haizvizivi, haione asi haizvizivi, asi Mwari wakatipa kuti tione, tizive, tigamuchire shoko raMwari kuti zvitiitire zvakanaka. Amen. Usually, whatever you need in life, Mwari unazo. Tovisana. You don't have to fight your battles. Mwari unokurwira. Sure. Just be humble. Tenda shoko raMwari. Rarama mariri. Usati zvisina kufanira. Because we see you through. Ukwanisa kuzoeva kuna Mwari. Uchitinga wani. Ndararama nenzira shoko renyu. Amen. Jakobo ndizvo zvaakaita. Kati neMwari timakandikuzwa kuti ndiende kuimba yababa vangu. Ndiri kuenda nenzira yeshoko renyu. Saka ndikuzwa kuti kune problem iri kuuya. Chindirwirai. Amen. Nokuti chaidiwa naMwari pana Jacob kwaiva kwokuti anamate Mwari. Handi munoona kuti paakanga akunamata haanozonamatira nyaya yaEsau. Akati Mwari ndiropafadzei. Can you see? Paakabvunzwa unodei haana kuti Esau ari kuenderwirei akataiwa. Handikuregei kusvika mandiropafadza. Amen. Famba nenzira yaMwari. Uchazonamata munamato wakafanira. Towisana. Amen. Nditafanga zvisizvo, but God will give you the right wife, the right husband. Manyira wega unonowira. Towisana. I'm telling you. Handikuudze zvinhu zvandakanzwa, ndikuudze zvinhu zvandoziva. They that wait upon the Lord, they will renew their strength. Uchava nesimba rinorovinywika. Kokunge usina kumirira, there is no way you can renew. Karunoika kachangoita 2 years ka expire. 5 years ka expire. Iswa mutu budget so kuti tiite 50th anniversary. Manje so kukushedza ndikukuraira mbudzi. Tiite 5th anniversary. They that wait upon the Lord. Vanonyuwa. Mchirambana ndiripo. Manya ichita zvamuita. Manya dzimba, wadzimba, wadzokera ndakwenda kumba kwamai vangu, ndakwenda kwasekuru vangu. Manya makadaro. I'm telling you. Wait upon the Lord. Amen. Zvinokuitira mushe. Izvoni. Haazvoexpire kamukadzi wako kana wamirira. Expire sister vadini. Expire. Kamirira. Bvunzai vadini. Ari pajeya pachiva akapfeka matenesi. Iwo wati umuhombe. Achimuchechi namatenesi ake mapinda achigara mabhenji so. Achinamata achiita zvechechi. Uyo kari pakona. Chitaza kune imwe kona yacho. No expire. Kuti ngomanyidzana nezvinhu zvisiri izvo. Mukwana mauti pa problem. Wait. Uyu ngombani. Wait. Uite zvinhu kwacho. Takakudza musuno kuti tiri kuexpire situpera tinoda madhikoni pastor divine tinoda mapasta mangwana pana zvinova nchikukonderedza kudai ngwatigira kamusikana wakaramba mangwana acho kuti uzoita pastor anenge wakudza kuti profita akati no
Tudo é uma pastor, é uma trustee, é uma digo. Bless your name, Lord. Antes de assistant pastor, bless you. We need a tomorrow for this church, man. Very soon we are gone. Just already. Mire para chorar, mãe. Diz ali. Jesus man for this. Okay, God bless you. Amen. That's me.